saka musatye ndinemi mazuva ose kusvika kwahuma kwenyika. Ndo zvandakavharirwa 1918. Masoko amwe amutsene akataurwa nemuranda waMwari Paulo mwaja waAfrica musi wa 28 February 2020 havasi kunyadziswa kuti the African ine muranda waMwari Paulo mwaja waAfrica waakatuma kumazuva ano chi Bishop Alfred kushamisa mwaja ari mukuru kadiri pachechi handizvere ndo the remnant church, the Church of Christ handizvere chechi yakare kare ichabwinya handizvere isa kuti tinyamate kwaari handizvere tauya kuzodyara mbeu yeushe waMwari munzvimbo ino kuti vari verudzi rwaMwari vauye kuna Jesu ndozvatafambira vanhu vaMwari.